Allô? Do fara magali ko may ni. Of Tongo Chico, Patricu and the Chico and the volume I say I must continue. No. Okay, all right, what's happening? Our team, all right. Can you hear me now? Can you hear me now? All right. Ta kun's quicker. The gay tone to shakwitere. Okay.
All right. Right, there's still a message and the volume. And mukutaura mega teta panacha trukunzwa shwere. All right, okay. I see takunzwa nana. Sorry, very sorry about that. And itika very sorry about that. Okay, all right. Ndandrukuti zvoni inini. Nasi 30 September. Nasi ilast day mwedzi wa September. Nasi ilast day registration. Ye second group redu rana mama. Ratukuenda naro kupi. Yatukuenda ku Dubai, right? Muchatregera network problems, right? Network ndo irikuti ita ichita se ichiti viringa. Tontuara amanye manje. Teta ku manyaona na Starlink avanditika. Ehe. So nasi last day yeku register. Saka mukaona watadza kupinda nasi zvatovharana. Come next year January, February chakutanga kuita ma surprise calls. Dupa uno mwa kutanga kutoro. Nai murikuenda rini. Saka tuita se ndikudoko ya this is the time to register. If you can't do that now then this is it. Zvatopera. Kumberi uko takutongo chironga manje. My activities, embe dzekupfeka, zvokuzoti, tinoenda takapfeka sei, takaita sei, ndo zvatinenge takuita sei, ndo zvatinenge takuita. Saka please guys, varoda kufamba nesu, kuendawo nesu kuDubai, varoda tiendena namama vavo. Batanai nagamu, nasi zuva rekupedzesera. Namhla lilanga lokugcina lokuregister ke iMother's Day, abazothanda kuhamba lati next year eDubai, bambanani logamu. Number dzagamu 0786528180. 0786528180. Kumbege ku 0718508815. 0718508815. Raito zvakawanda makamera update yamainini mai guru senzeni. Yeah, a lot has been happening. But yo, yeah. Tagarisa tisina kupa update. Munga ungu fungo danye. Asi yaka zungu pere yaka daru yere. So ndo imu nye tatu dotiti. Tiku pay update. Saka dofunga panyea ze Mother's Day. Tanzubisisa na nditika. Batana ina gamu chirugudiwa. To register a deposit of $300. The rest of the money. You pay it over 7 months. Right? You pay it over 7 months. 0786528180. Manamba rubuda ba screen up nditika. 0718508815. Those are our numbers. Motibata ipapo antitika. Right. Lastly, nasimandika. Saka tina shwaka wanda pa tudakutumbu attenda kuvanhu vari kuregister. Nasimandu mamukira kuya kuma offices. Nema phone we need to attend to ama phone. Tiwone kutivanhu vari kuregister vari kuzoti right. Nasi last day. So, lastly, nyaya. Ya amai guru senzeni varikugara kuchando kuku UK. Right, for those who don't know this story, this story started when amai guru called pa program yedu ye diaspora marriage complexities. Vachiti ndine murume wangu tagara makore akawanda. Takauya kuno ku UK tiri vana vadiki ndakatizira ndiri mwana ndine 16 years kwakuchizogara marriage muya. Patangu enda kuchando, tikangozudza tukufanda kushanda tite mari dzedu. So I've been concentrating on kutswaga mari. Kusvika murume azoti, shamara unangu vaneni, saka todiniko. Saka inini anguda kuchitsvagawo nga tichiwirirana. Tite inonzi open marriage. Kuti takaroorana tiri baba namai kuda izvi. Ada kutsvagawo matakeaway kunze uko unga achitora achiita zvaanoda. Kusvika baba munini. Vakambotanga first 8 years vachingononga nonga ikoko vachisiya kusvika vazouya kumusha vakatora wakati aiwa ndakuchida wekufara naye kwete wekuroora kwete wekuita zvevana but wekungofara naye vakatora kuno vakaenda naye kuchando vakatosvika kuna mai guru vakamuintrojusa ndiye munhu wangu wandiri kuda kutofara naye akatorwa akapiwo imba wanovhu dzimba dzavo bvazorogara ikoko. Mai guru vakamborwara, vakamboita stresi, vakamboenda mukoma, vakambogara muhospital kusvika vazosvigamuchira kuti ndo zvavepo. Saka for the past 10 years, baba munini vachifara nemai namai nenava. Hanzi kupi kusina kuendwa kumaholidays, kune dzimwe nyika.
aiwa kwaifarwa amai nini wakavaito vava nevana vavo mapachika matwins akabatorwa ava mai guru ndo vakazenga mai guru ane mwe wakanakisa vazoudza mwana kuti shamari iwe alright kana kuti ndo zvamuruda kuita nababa wakufara kachitora vana vako right vauyo mugare mese kuno kuvaito advantage kuwanawo kudzidzawo zvikoro zvakanaka nekudzidzawo mahara chokwadi vana vai vakazotorwa vakaenda baba munini varikugarawo nemiyo mainini ava ane vana vake matwinzi vari kuendawo kuchikoro vachingofara vakadaro amai guru vakazoti papaya vakati raiti vana vangu vakura vese pamba vabva munhu umwe akuita zvake akushanda akudai akudai ndasara ndega munhu akuchitanga kunyatsofila kuti ndaalonli topa akazosanganawo nemumwe munhu aingobvunza nowo zvemabhizinesi vachingoshanda vese mujapanese right kwakuzotanga kuwirirana paya kwakuzodanana kwakutodanana aikaka akutoona aikaka nezera rangu ma50 chakuti ingati akutodanana pano zvinhu zvakutofamba baba vai vakati aiwa ka iwewe hatingararama upenyu hwakadai ivo wamaini vakati handiri munhu mutemaini kwakuti ndaita barika revarume ava baba va zvavanenge vari kuziva zvavaroda varitoda zvekutogara neni full time baba vanzi vakashayikirwawo nemudzimai wavakaita kenza saka munhu anga atongoriwo lonelywo as well bva vatobatana kanzi aiwa ka iwe saka chiramba mufesi wako uyu kana wamuramba ini ndochinyatsoita mapropa channels ekuroora totongogara tese totoroorana haye pano ipa kuchiudza baba ya kuti baba ininiwo ndazowanawo wangu taakuchirambana pano ndopakatangira mawani akanointrodyuswa mukomana uya mufesi uya akati kuita kunge azvifarira asi kubva ipapo shanje dzikatinonepa iwe mainini kwavaenda maiguru senzeni kwaaenda kwaita se murume achiharaswa achiitwa se achiitwa se kusvika vazofona pane chino chironga pachirongwa chedu vachitaura kuti ndoita sei kumunhu achadi kurambwa ini handichadi ndaona mumwe munhu wangu kutendere mberi saka musi watataura navo akanzi izvezvi ndiri mushopu uya rapa rutoniteera anenge achiteera ari kure chiendai pedyo tiedze kutaura naye takaedza kutaura naye mvaramba maiguru bva vadzokera kumba kwavo vadzokera kumba kwavo mufesi bva azoteera ivo baba munini vakati oright chifonera dr chogana tete tilda nditaure navo uyo akati oright fine togona kuvafonera asi patikuvafonera tisi kutaura nyaya yekuti tiri kudzokerana takutongoronga kuti tiri kudivhosa sei tiri kurambana sei auya bva tsamwa vabvebhenga tobvabuda akaenda saka chakazoitika amainini vakazofona remangwana vachichema vachiti murume ari kunzi akamwa mapiritsi akazowanikwa achipupa furo kwakuzoenda kuchipatara kwakuenda palife support machine akaita nguva yakareba aripo ipapo orit hama dzadziri kuno bva dzadaidzwawo dzikauya dzimwewo hama dzaiziva kuti kuna mainini ava mamakore avanga vakuenda vachisvikira kwamainini saka vachibva vazoenda vakuenda vachinoona munhu akutoona munhu shuwa ari pamuchina hama dzikazoti munhu angagara achitambura kudai munhu itadiko tangoti vachingodzima uko kwachiita ubongozozo hama dzimwe dziri kuti aiwa kauye murukadzi mukuru anga arambwa kudhara vakuti koiwewo wangu wakuramba munhu uchida kuroorwa nemumwe murume sei maiguru vaya vakapinda bhizi vaakutanga kutukwa bva vaita stress ndikati wesha dzima foni usataure nemunhu usastresswe nemunhu iwe 18 years dzawagara uchinzarwo inga havana kukubatsira wani saka bva atongodzima foni yake saka or anyway to cut the long story short maiguru vakazorwadziwa nekurwara kwababa munini akati no kana chifa ngafe nemwenzira kwete tauda kuzviuraya nekuti ndamuramba kwakuchizotanga kuchienda vachimuona kuhospitari vachidai pazoitika nyaya yekuti vamwe hama vari kuti muchina ngaudzimwa mukadzi akaramba akati muchina hausi kudzimwa ari kunzi ari kurecover and indeed he is recovering very well so what is happening pakata pakazoitika madhirama akawanda kumba kwamaiguru kwakazopazwa kuchibva kwazoonekwa kuti mumwe wevazukuru wavakaendesa ikoko ndiye akaenda akanopaza nemwana webest wavaiti best friend yavo nemwana webest friend nemumwe shamwari yavo vatatu bva vasungwa vazosungwa pazobuda nyaya vana va vari kutumwa namainini nebest friend pabudowo nyaya dzekuti
anenge akadana naona baba munini mwana waakazoita kuti arambwe nemurume wake anenge mwana wababa munini ava iyi ndeimwewo nyaya ichiroda kumbofambirwa kuti iite sei iconfirm asi ndomamirira zvakaita saka mai guru in the meantime what is happening amai guru is not feeling well she has been in the hospital since last week saka pane muzukuru anenge achiita achitiudza kuti zviri kufamba sei saka muzukuru uyu ari kutiudza kuti last week pane vamuwano vakasungwa futi vamuwano two amai nini senzeni vava neboyfriend vakaita chikomba saka boyfriend yane shamwari yavo vakasungwa last week zvaakuchifungidzirwa kuti pamwe baba munini Francis ava vanogona kunge vakawanikidza mai nini vane boyfriend kumba kuchibva pane zvakaitika saka imwe nyaya yaakuchiongororwa ndeyekuti baba munini ava mapiritsa vari kunzi vakamwa vakamwa vega here kana kuti pane zvakaitika saka in the meantime muzukuru ari kutipa information arotaura kuti last week ndo zvakaitika boyfriend yamainini keresenziya neshamwari yake yakasungwa and it looks like madays angorwara ivo baba munini ava pavanzi vamwa mapiritsi pane mari dzakatransfewa maaccounts ababa munini mari dzakabuda maaccounts ababa munini of which zvakususpekta kuti amai nini pamwe nechikomba vanogona kunge ndova vari kuita sei vari kuburitsa mari muaccount yani yababa munini saka zvamanje manje vamuwano vasungwa zvekare saka which means kusvika pari zvino muzukuru uyu akanopaza kumba kwamai guru nemwana webest friend neshamwari yavo vari vatatu mateenagers aya vakasungwa variko best friend yamai guru senzeni naamai nini vakasungwa variko kujeri nevamwewo sekuru sekuru vababa munini Francis vanonzi vava vari kushandawo naamai nini namai guru navo vakasungwa saka vanhu ava vari muusungwa nanhasi so iko zvino vamwe two they were arrested last week boyfriend yamai nini neshamwari yacho navo vaita sei navo vavharirwa for now my guru senzeni vanonzi she's not doing very well she's in hospital kubva last week saka varoda kunamatirwa ukuwo baba munini vakunzi vakupika zvinenge zvakuita asi vane stress manje kuti ko munhu wangu aiuya kuzondiona every day ivo amai guru senzeni what is happening saka zviri kunzi nemuzukuru ava baba munini vakangoudzwa unzi hano mazuva ano mukadzi wako asi kukwanisa kuuya because chii kune mwana asiri kunzwa zvakanaka kumba haasi kutoziva kuti mukadzi uyu naye ari muchii ari muhospital varochiva kuti akazozviziva manje naye anogona kuchizotanga kuita sei kuchirwara saka zvamanje manje last week chikomba chamainini senzeni neshamwari yacho vakasungwa kunenge kuri kunzi kune mari dzakabudabuda maaccounts ababa munini saka paane mubvunzo ndeyekuti baba munini avakamwa vega here mapiritsi kana kuti pane zvakaitika saka ndo pane nyaya yacho nyaya dzacho ka zvakaoma I remember last time painzi vana vamainini matwins ayaya nguva yekuenda kuchikoro yakwana kwakuda kuchiendwa kuchikoro hapana achakwanisa kuti abatsirika nepakauya hama yamainini yakabvawo overseas ndiye akatozongoti imi bata yamaiguru ava maiguru senzeni ndovakazobata saka maiguru vakazoti orit vana they are innocent hapana zvavanoziva maiguru ane mwoyo vakanakisisa zvokutodaro vakati okay fine iill pay for the fees dzevana asi kuti nditi vana ndichatora kana vauye kumba kwangu vakazowana zvinovawana ndozonzi ndindadini saka vachazotsvagirwawo foster home kwavanenge vachiendawo maholidays vari kuboarding school saka paholiday vachatsvagirwa home kwavanenge vachienda asi maiguru vakati no iill just provide for zvese zvavanenge vachida zvechikoro asi kuti nditi ndichavatora ndivachengete ndaakutya handichazive kuti zviri kuitika izvi zvichaguma nei so ya ndo pane nyaya dzacho vakomana hanu zvakunakidza manje mainini vakuura hezvo zvakaoma havarumeka karaine vakadzi
vanokudai. Iwe kutanga ndiye wako chai chai. Ya, zvinhu zvacho zvine naro. Saka ya, ndo mamiriwo azvakaita. Ndo patave nenyaya yababa munini ava. All right. Saka ndiri kutodzwa nemuzukuru achitotaura. Achitoti pavakatoenda kunoona baba munini nezuro. Baba munini manje vanofollowa till the live zvekutodaro. Handakatosvika vakatoti kumanesi ndisire paFacebook. Nasi kwakune program ye domestic issues ndine program yandofollowa. Hanzi vanototi follower zvekutodaro. Hanzi till the live vanotoifarira zvekutodaro. Ndofunga potse kana zvakutoita apa pavari kutoita se vari kutotiona vanenge vachitofollow vachitonzwa chii vachitonzwa zvese zviri kuitika. And then pana vatete hanzvadzi yababa munini ava vaya vakabva kuno kumusha kuZimbabwe vekuzoti michina ngaidzimwe imimi mainini ndimi mamukadzi anga aripo ava vava vakarambwa kudhara kana michina yadzimwa ava vafa imi ndimi muchagova mabhizinesi nemari nemaproperties ese. Mvazvashaya basa. Saka zviri kunzi pavakanzwa kuti my guru senzeni vari kuhospital, she's not feeling well, vakabva vachida kuzoenda kumba kwavo. Kuti no regai zvavari muhospital, regai ndiende kumba ndinosara nevana. Hanzi vana vacho vakangwarisa tumwe tuvazukuru turiko vakati vakabva vatodaidza mapurisa. Ndiyei munhu uyu namai vangu hazviwirirani. Arutaura kuti anoda kuzosara panasi amai vasiri muhospital havanambogara vauya panapa. Saka please munhu hatisi kutombomuda pamba vakazongopiwa warning nemapurisa kuti please stay away from this family. Mimi itai mukaramba muchidai takuchizokusungai nemi tikuvharirei. Saka ya ndo update yatinayo so far. But ya my guru senzeni nezuro rarunzi vava rinani chaizvo. She's doing very well. Remember she's diabetic and ine zvese zviri kuitika izvi zvamuwandira ndofunga izvozvo kuzonzwa kuti mainini wangu anechikomba. Saka kwakune kwakuinvestigatewa kuti munhu uyu akamwa egere mapiritsi kana kuti akaisirwa something. Saka ndo mamirira zvakaita. So kune vaiva vari kunetsa everyday naitete zviri sei, ko baba munini France vari sei, ko uko zvakamirira sei, ko baba munini veopen marriage zvakazodini. Saka zvamamanje ndomamiriro azvakaita. Anyway guys, thank you so much kune vava vachida kunzwa vava rugara vachinetsa. Chat regular network iri kunetsa zvekutodaro kufreeza uko inyaya yenetwork. So don't forget today is the last day. Last day 30 September registration ye Mother's Day 2025 kuDubai. Batanai naGamu manhamba ndivari kubudaya. Please call Gamu. Tomorrow, 1 October, like we are always saying, tiri kutanga project yedu yeku Lake Chivero, yeku vaka imba yeku Lake Chivero. We need your love, we need your help, we need your support. Mukauya apa munongo loga in pa page pedu apa mukatarisa pasi, musati mauya kuma stories, muchaona pakanyorwa kunzi subscribe. Mukangoenda ipapo cheto ichazongoteera my instructions anenge aripo. Ekuti vari kudawo kuva part of this project yeku Lake Chivero. Ukango subscribe ipapo. Nokwanisa ngoti pa 99 cents chete. 99 cents ichauya towards the building of homestead. I tell you mira yenyu mone mwari zvavari. Asati ane zvinhu edu zvakawanda asi chandiri kutoziva ndechekuti paruda kubatwa basa. Kureva kuti October wese aiwa road yekuchivero tichamboifamba. Tinenge tichitoshandira ikoko. Kusvika tapedza kuvaka imba. Saka ndo kana Mwari vatikundisa project yatoda kuita for this Christmas to make that difference in someone's life. Anditika, and I know together we can make that difference. Anditika. So zvaiko zvino regai tichimboona kuti zvakamira sei as we are preparing kutanga basa rekuLake Chivero. We are also inviting my corporates muno muZimbabwe vari mu construction industry vano supply tikuda zvinhu zvese tikuda ma tiles tikuda zvidina tikuda ma cement tikuda ma brick force tikuda zvinhu zve plumbing tikuda zvese izvozvo
those who want to walk this journey with us, please feel free to get in touch with us. Kuno kutilda foundation anditika. Tifambe tese, tinyatso itabasa ira. Risredu, ibasa ramware. I know together we can make that difference. Anyway, shwanasi regeti mbo mirapano. Wanamlanje unotini simela apa. Thank you so much. God bless you. Marifakutre shakanaka. Have a blessed day. Hello? Hello? Ndo fara magani go my name. Eh, kumshe kuma.